makadiwa naMwari nokuchingamidza zvekare muzuva ranhasi tiri kukurukura pamusoro peshoko raMwari. Vadikani tinonamata zuva nezuva tichitaura kuna musiki wedu mumunyengetero. Tinopfugama siku nesikati tichinyengetera kuna Mwari wedu, tichimuudza nhunha dzedu, tichikumbira ruchengeto, tichikumbira makomborero zvakawanda kunyange nekudarika kwatinenge taita murayiro. Asi ivo Mwari vanotaura nesuwo here? Kana vachitaura nesu, inzira dzipi dzavanoshandisa? Nzira yekutanga inoshandiswa naMwari ishoko ravo ravakanyora rinovabaiwa. Tine zvizhinji zvinotinetsa mukati mekurarama zvatisina mhinduro, zvatinenge tichingobvunza mukurarama. Tikavhura shoko raMwari tinokwanisa kuwana mhinduro yezvimwe zvinhu zvinenge zvichitinetsa mukati mekurarama kana zvatinenge tichida kuziva. Nzira yechipiri, Mwari vanoshandisa Mweya Mutsvene kutaura nesu. Tine patinenge tiri mumasituations ekuti unenge usingazivi kuti woita sei, kana kuti dzimwe dzenguva uchida kuita chakaipa kuda kuitira mumwe wako, Mweya Mutsvene anokuzevezera kuti aiwa zvawakuita zviri ropa. Mweya Mutsvene anokuzevezera kuti aiwa munhu wauda kupfuurira uyu anoda rubatsiro rwako. Saka Mwari anotaura nesu kubudikidza nani? naMweya Mutsvene. Chechi3, Mwari anoshandisa yatinoti conscience, kurizina kwaunoita mukurarama kwaunoita. Pane zvimwe zvinhu zvaunonyatsoona kuti zvada kuita izvi, it's now a bad thing. Conscience dzako dzinotokurambira kuti zvandava kuita izvi hazviiti. NdiMwari anenge achitotaura nesu through our conscience. Chechi4, Mwari vanotaura nesu kubudikidza nemacircumstances. Macircumstances anogona ngokuudza ega kuti Mwari apa vakurukura nei, vataura nei. Pane zvimwe zvinogona kungoitika zvokuti zvinongokushowa zvega kuti circumstance yaitika iyi zviri kureva kuti kwandinoda kuenda kundisaenda, kana kuti maitiro azvaitwa aya tinofanira kuita chakati mukurarama. NdiMwari vanenge vachitaura nesu through macircumstances. Chechi5, Mwari vanotaura nesu kubudikidza nekuparidzirwa kweshoko ravo. Makamboona here kuti mukufamba unogona kusangana any preacher anongotaura zveshoko raMwari akatotanga kupreacha zvinoitika muupenyu hwako? NdiMwari vanenge vachizama kupindura zvaunenge uchitsvaka nezvazvo. Mwari vanotaura nesu kubudikidza nemharidzo. Dzimwe dzenguva tinenge tisingatozivi, uine chinhu chausingatozivi mukurarama, Mwari vanokusundidzira kuti usangane nemharidzo inoita kuti mibvunzo yaunga uinayo ikwanisike kupindurika mukati meupenyu hwako. Chechi6, Mwari vanotaura nesu kubudikidza nenature chaiyo. Tikatarisa, Mwari vanogona kutokuudza kuti chinhu nechinhu chine nguva yacho mukurarama. Chinhu nechinhu chine pachinofanira kunge chichiitwa. Tinozviona even kana pamaseasons ekunaya chaiyo. Totoona kuti miti ine painodonha mashizha, yozoita painoita pfumvudza. Zvese zvinongoshuva kuti chinhu nechinhu chine nguva yacho. Vanenge vatori Mwari vari kuzama kutaura message kwatiri kubudikidza nenature. Uyezve chechi7, Mwari vanogona kutaura kwatiri kubudikidza nemunhu chaiye. Munhu anogona kutokuudza zviri kutokunetsa mukati meupenyu, ari Mwari akutaura mumunhu iyeye. Kana kuti kutoona munhu ari zvaatori izvozvo zvinogona kutokuudza kuti Mwari chii. Saka Mwari vanogona kutaura kwatiri kubudikidza nechii? Nemunhu. Mwari anogona kutaura kwatiri kubudikidza nezviroto chaizvo, kutorota. Daniel akarota chitombi ari kuhope, NdiMwari vakamupa chitombi ichocho. Chitombi ichocho ndo chine uprofita hwese hwezviri kuitika mumazuva ano ekupedzisira. Mwari vanotaura kwatiri kubudikidza nechii? Nezviroto. Chimwe zvekare, Mwari anogona kutaura nesu kubudikidza nemusic, yatoti sacred music, kutonzwa gospel music chaiyo. Mwari vanogona kutaura newe kubudikidza nenziro. That's why tichifanira kungwarira patinoteerera music yedu, tichionawo kuti music yedu haina here influence yainogona kutipa yakaipa. Tigare takachenjerera ipapo nokuti Satani nayewo anotaurawo kubudikidzawo nemusic. Saka we should be careful nemusic yatinonzwa. Chekupedzisira, Mwari vanotaura kwatiri kubudikidza nejudgment inoitika panyika pano. Earth's judgment inotiudza kuti Mwari munhu Mwari chii, simba raMwari chii. Zvese tinozviona through judgment yaMwari. Ndinovimba tadzidza vana vaMwari kuti tine zvinhu zvinokwana kuita 10, Mwari nzira 10 dzekuti Mwari
anokwanisa kutaura kwatiri. Kana muine dzimwewo nzira dzandasirira, please ndibatsirewo mucomment section. Neniwo ndodawo kudzidza, zvekuti ndodzidza ndoziva zvose. Ndotodawo kudzidza kubva kwamuri, mundibatsirewo. Ndinovimba tadzidza, ngatisangane zvekare mangwana. Naye makore rupone sorudo runo shamisa ta imatese